The Zimbabwean state is a crime scene. In Zimbabwe, the Ministry of Youth purchased 17 Nissan Navara trucks. Only 7 were delivered. The other 10 were looted. Out of those 7, 4 were not registered in the ministry's name. Achipere moshe mure Zimbabwe hupo chikono oya nyasa kubudisa chiti aiwa nyika yeZimbabwe is a crime scene nekuda kwokuti aiwa hapana kwatiri kuenda. The massive corruption iri kutungamirwa ne state. Sanapinda mashoko anobuda toga pana hupo chikono pahindo pake. Don't subscribe ole kotina on the bell icon. Tipinda anjara achiti they are incompetent and they don't care because they know that Zimbabweans will just read and wait for the next looting scandal. The gravy train continues to move with relatives, friends, their children, girlfriends, and surrogates on board, while hospitals in Zimbabwe don't even have paracetamol. It is appealing that government officials can so blatantly misuse public funds, and even more so that there are seemingly no consequences for their actions. Mashoko anobuda chiexposwa na hupo chikono achiti aiwa munyika yeZimbabwe pane ma 17 Nissan Navara trucks anotengewa the Ministry of Youth, but pa 17 iwawo only 7 ndo akadeliverwa, 10 akalutiwa menote akaiswa mumazita anani, and then pa 7 iwayo only 3 were registered, mamwe 4 angasiri muzita reministry. Hope kunchikono ari kuya chiexpose corruption yemunyika yeZimbabwe achiti aiwa vanigari venyika yeZimbabwe must rise up. Tofana kuva netransition tochinja nyika yedu yonaka yobuitira sedzimwe nyika. Tudze mafungiro enyu moti kudi pamusoro mashoko ake. Pinda comment section medu kusana subscribe kulike, turn on the bell icon.